Ndofunza wachapuse musha ikanika shumba yamedza ingwe ikanika vakuru ndibatsireiwo ikanika shumba yamedza ingwe ikanika ndofire musango sewonye changamire ndofire musango sewonye changamire ndofire musango sewonye changamire ndofire musango sewonye changamire. Mhuri yeZimbabwe tiri kuchingamidzai muchirongwa chatinoti home away from home. Tiri pano paMutare Remand. PaMutare Remand pane macourses akawanda anoitwa vanhu vanenge vari muusungwa. Nhasi uno toda kuti tinzwe kuti mukomana wandigere naye panapa inyaya yeye yaakapara, uyewo mushure mekunge apara mhosva iyoyo ndezvipi zvaakasarudza kuti ange achiita kuburikidza nemarehabilitation programs anoitwa mukati meusungwa. Mukomana anonzi Danmo Maunganidze akapinda nenyaya yestock theft achibva apuwa makore anokwana kuita 9. Pakazowedzerwa imwe 1 pamusoro paizvozvo zvino pamusaka pekuti zvakaonekwa kunzi akashaya mari yekuti adzorere munhu akanga amusungisa. Iye ane makore 37 ekuberekwa. Regai tiwane mukana wekuti tikurukure naye. Mukati mokurukura imo tichakurukura nezvemusic nekuti ndo zvaanofarira. Mukoma Danmo ndinokuchingamidzai muchirongwa. Mukoma Danmo ndokuchingamidzai muchirongwa. Ndinokukwazisa. Zita renyu rizere Mukoma Danmo munonzani? Zita rangu rizere ndinozi Danmo Maunganidze. Maunganidze. Kumushando ku? Kwamutamba kuchimanimani. Kuchimanimani uko. Ndimi anhu acho. Tauya tizotaura nhasi. Muno mutaona muri kuita zvemusic netraditional dance. Asi nyaya yakakupinzai muno inyaya yei? Nyaya yakandipinza muno munyaya yemombe. Nyaya yemombe. Stock theft. Mukoma Danmo maida kutanga bhucha here? Maseka. Unoona zvinhu indakazvarirwa pamabhucha. Right. Asaka ndiri kuprofita zvo. Ndakazvarirwa pamabhucha. Right. Takakura tiri makamba. Taidye nyama nguva dzose. Zvemavheji taingozvionawo apo neapo. Bhucha ranga riri baba. Ringa riri mwachete. Riri koko kwamutambara ipo. Ipo pamutambara rainzi rekwani? Ranga riri kwaMakandi. Riri kwaMakandi. Right. Right. Saka izvi zvekuzodaiwo zvemombe izvi inhaurwa dzemafriends idzi dzakakonzeresa zvinhu izvi. Makaitana sei nemafriends? Taurai nyaya. Chii chakaitika paya paya? Ndakanga ndiine indandi munhu achishandira zvinhu zvake. In fact namanje kana ndiri muusungwa kudai ndichasemasafira kuti mhuri yangu ndochema nei nekuti ndakapinde mumafriends asiwo akasvike pakuzondifurira mari yekushandisa zvinhu zvese zvekunga ndakanga ndiinazvo. Namanje ndochaiziva kuti chinhu chakakwanisa kuti ndinge ndichizodai ndikazvigaya ndiri ndega. Ndimbosvike panguva ndochema kuti asi dai ndisina kufamba nanhingi zvaitaurwa kuti siyana nevanawo panhingi apa, siyana nevanawo panhingi apa, ingadai nhasi unondisipa navo. Saka makapinda navo muskandal yestock theft? Ivo vari ku akatiza akaende Mozambique. Amwe akada mwanditoziva kuti ari kupi. Seminda musina kurova rani yakarova vamwe? Ini icho chakaitika ndicho makabatwa sei? Ini ndode mhuri yangu. Right. Ndoida zvisingaiti bai namanje unowu ndoziva kuti ende vanhu ndisingatarisiri kuti munhu ungati paari ungabata mari. Nditi munhu yatsopazisa munhu kungoti munhu uripo. Munhu ndakazvara naye vana vangu ende munhu kuti chero mukutambura mukuita sei ndinge ndiinaye. Saka ndasingamutarisiri kuti munhu wekuti zvingazodai. Saka mukufamba umu azojoinanawo nemabhururu amwe ndichitozvibvirawo kubasa kwangu ndichisvikawo muno zvobva zvatanga ungoti pwititi awaki dai tazodai apa, dai tazodai apa, dai tada ndokuzokwani muchii muskandal yestock theft. Ndokutosvike pakuti usungwa chisungwa no makaita sei kuti muzonzi maane mhosva? Alright, kuti tizozitane mhosva zvinhu izvi zvakaitika kuti mugurupu kawo. Saka akomana aiziye nyaya yemafambire einodini. Ine ndinobva atora mombe 1 hadzisi ayo yese 1 dzaka 1 ngani dziripo dziri 9. Right.
Mombe idzi dzobva dzatinhwa dzichikurose bhodha. Ini icho chendakakwarira apa mama dzitora munomu pamutambara panedziwa apa kuvanhu vari mudhuze nemudhuze. Ini ndiri kutozoziva kuti zviro izvi ndezvemunhu wepadhuze, kutozoziva nenhaurwa yekuti munhu wacho zvaakutozobva zvakwe zvaari zvakuzi no nhakaine zvinhu izvi ndiana Dhani. Ndokuti ndizoziva kuti mombe dzakatinha komana hadzisi dzani. Kuimombe makazosangana nadzo kupi kuti musazoziva kuti mombe dzana nhingi dzatiri kutinha? Okay, chokwadi chakaita kuti ndizokwani munyaya iyi ndechekuti inini akomana akasvike kwendiri tirikude munhu unotenge chii mombe wakindonoziyana nanhu akadini akawanda. Ichokwadi ndichibva ndafonera nemunhu nabhaya. In fact ndakafonera mukoma ari Mozambique. Mufonera mukoma ari Mozambique ndobva ati uya zvikatosvika zvikafamba neprocess chaiyo but end of ndokwakazotipinze muchinyi matambudziko ava vasvika nezvinhu akasvika wakatengesa akasiye zvaakasiya ikoko mukutengesa umu. Ndizvo zviro zvakazobva vanhu imombe dzakasara mukutengeswa. Ava ndokuchizobva uko vakuye chii vakuye kunoko ndoti pane mombe dziri kuoneka uko hadzizikandiko ndedzani ndobva dzino mombe ndedzani ndi sadunhu munhu iyeye mudunhu rekwamutambara ndokubva dzadini dzaoneka dzauya zinomombe ndedzasadunhu. Saka mukutsanangura kwakaita akomana nekusvikirwa kwakaita nezvinhu ndobva ati ndidhani mapaona pakapinde nyaya ndobva ati isi nyaya kumapurisa. Ndakasungirwa muno Mamutare. Makatoarairwa? Ndakatoarairwa ndatori nemhuri yangu. It was 2020 tichisungwa kusvika Mwari azopenyawo ndakasvibva kugurirwa naministi. Namanje izvozvo ndinotenda kuti zvinhu zvina handisina tarisiro nazvo kuti ndaizova ndiri padhuze nekusangana nevamwe uyewo zvorati pamunedzi makore aya akarijuswa. Alright. Makazonzi chipika imangani? Ndakasara ndechipike ndakagurirwa ndinofunga 2 point chakuti dzakabviswa iwa tinotenda. Saka imimi pakati mombe dzienda kuMozambique mamuzipo here? Ndanga ndisipobe. Nyaya yenyu nyaya yefone call? Inyaya dzekuziyana nemunhu wanga ari kuMozambique. Ndo nyaya yanga iripo. Ndo chakaitondikwa ndakatokuwara asingatofambi zvokuti kufambe kuende kure ka kana zviri zvokuma 3-4 k's ndaitotambura ndandakakwara ndakangoitozonga zvaite mamira kugumbu rangu ndobva ratotanga kuzvemba zvaitongozikanika nemunhu wese muarea ndakatobva ndakakwara ndichibve south ndichiye kunoka. Alright. Ndope ndakasangana nedambudziko iri. Saka pamakazotorwa muno Mamutare muno makabvunza kuti muri kundisungirei? Nyaya ndakanga ndatoizwa kare kuti inhaurwa yei yemombe. Saka mukusungwa ini ndichabvunze mupurisa kuti ko mukuru amukwanisi kundidzosere kukeshi here kuti nyaya iyi nditsanangudzirane pachii kuti zvakafamba sei. Akati no nyaya iyi hatikwanisi kuidzose kukeshi. Ati iwo since nyaya iyi mafambiro yakaita uri kudini uri kuaziya unongosvike mukoti uchitaura kuti chii hapana zvaunoizwa. Saka ini musvike mukoti ndichitaure nyaya ndo autozi no unozoya ndakapaunga 3 days mberi zvinoziya chii kumutongo wako. Saka mukudaro ndope ndakabva ndatopiwa mutongo. Hamuna kukwanisa kuti apiwe? Ndakuchizozwawo vamwe vakutsanangurawo muhusungwa. Vamwe wedu mukati vanotsanangura vachiti kana nyaya watoibvuma yemombe mutongo wakagirajuetwa kudhara wakatotongwa kudhara inonetsa kuti ikasike yadini yaita apiwa inogona kutora nguva. Plus ipapo chiro chakanyanya kunditambudza kuti ndizokuregere kumhanya ndechekuti ndichisungwa ndifunga munhu ndaitemba kuti mumatambudziko nei unokwanisa kuzomira neni kwenguva yakareba ndichingosungwa ndifunga wakati 2 months ndobva atoshaika anowari baba akandizvara nematambudziko ichokwadi. Shame. Saka namanje pakakotsoka pakadini handipazivi. Saka zvinhu zvakawa zvakandidzosere kumashiroti chero kufona kwacho kana kuita sei ndakambopererwa zvokuti mosvika kurwara.
mato muno ndatowo mukati mwekusungwa dzadza pfungwa here kana kuti zvimwe zvirwere zvinongosanganikwa nazvo tambonzwa kuti gumbo rakambozvimba rega iri rakangozvimba rikapera ndakafambira rikaenda apa dambudziko rakanga rapura rari kufunga stereki kuti saka sofa kana zvikazi mwana wakuwara kana kuti paite dambudziko rakati munhu change chimira nevanhu ivavo ndiani mababa zii ende munoziva kuti mukurarama nemunhu unonga uchitemba kuti kana zvikadai chiri ndikasiya ndaite madziyo angu ukoko ndaakuzodai pezvinosvikira zvinozi baba Makandi tiunereona izwai zvaiti chii mwana wenyu saka ndo mamirire zvazvakaita ivowa naika saka makazobatsirika sei kuburikidza nasekuru nanambuya vari muno kuti pfungwa dzenyu dzidzokedzane muchizobuda smile yakubuda nhasi ichokwadi noti ndinoatenda zvisingaiti ndandiri munhu wanga ine utsinyi imi manje zvokuti pese pendaitamba kana kunyangwe ndiri pamba kana ndiri papi kutamba kwangu kwakuri kwemapanga nei muchiri panze ndiri panze ndandisingadi zvekuti munhu umwe akwenzere padhuze neni ndoti ndaifarira kutamba ndega kubva chero ndiri mwana ndaifarira kutamba ndiri 1 kana ndikapinde mune tumwe yaipedzisira yanoizi ikoko zvatozvimbokomboko zvibhakera brain dzangu dzadzidze kuti mapanga zvimisei zvekuita sei zvekutamba ndichikuwadza chero mukatarisa namanje nofunga mawanga acharungoratidza ega kuti anga ari munhu waiite izvozvo zvevhigoroni saka mukuzoti ndasungwa ndine zvimwe zvinhu zvendakaona ndichistarta kuti paya ndakapare mhosva yakadai nei ndakarove munhu umwe munhu uripike 6 years umwe uripike 10 years maringe nemakuwadziro akaiti chii munhu asi ipapo handaubatwa isimba raMwari saka ndakasvika pakudzoreredzwa kusvika ndakuona kuti aiwa inini handisi mhuka ndiri munhu wakadai nevanhu avo pendinorohwa uyu unorwadziwa mafiriro enoita kana ndikanga ndarohwa ndo mafiliro anoitawo chii ndo pain yaanonzwa saka ndakabva ndarikola kuuye kudzokere chii kuti anonzi munhu nikunamata kuya kudzoredzwa nguva dzose nguva chichapinda zvazodaidai kuchechi ndaienda asi zvazviri zvekuti ma2 minutes kana kutosiya tavhiringidza totobva tinozvisikana zvetiri kuteera ikoko tosiya tavhiringidza totobva asikana kuti takakuona makazodai paipai takutoite mbiri yekuite hazvina chiro saka ndazosungwa ndichiende kouona manje tino paipai panobva munhu echibva panze andivhisitira uye kundiona inini handina benefiti yakanyanya indomupa ndinotomuise padisadvantage pakuti wakutora chimwe chinhu chakutoroko wakwe umwe tatisingatowirirani taitotukana panze asi obva regai tiri munhu womwariyo ndiende komunhu ndomona ichidaidzira ichisvikapo kusvika ndega ndakaenda kuzvizira munhu uyu ndiye une advantage akabva panze unondipe stori dzepanze unondipa futi something yekuti sara uchibati chii mazepe zvichingwa chiichi ndichabuda futi panze handiti maona zviro sezvo zvakundipe matauro ekuti munhu wamakanga musingawirirani naye akuuya kuzokuonai apa disadvantage mukada kutipa semuenzaniso semuenzaniso ndine hanzvadzi yangu imwe yakaroorwa kwahondo unozi Janet Makandi takadzidza tese takakura tese takangosiyana namadha chete but mutara mumwe chete asi takambosvika panguva yatakambotukana mukudhakwa imo mudoro hatodi kuone munhu nomwe infact asi takambosvika pakumutuka asi ndiye munhu wakaiti first vhizita rangu makanzwa sei ndakazwa mwoyo wangu wechi ndo pendakatanga kuzvibatikana ndikasvigare pasi ndikatanga kuzvidzora ndega nekunyara mubrain semunhu mukuru kuti izvo zvandakamuitira zvakamurwadza kapfupa anoti kunyara kunge imbwa iri mubhazi ndo zvendakaita ipapo saka ndichimona ichidaidzira icho chitati chikutsvaga kuti uri kupi gore rese zvatizivi kuti uri kupi ndikati tiri panapa atinotedo tiita piu ndikati usaitama inonetsa chichengete inini nekuchengeta naye panze akazwisisa nemwoyo wangu ukadzoreredzeka ukasvike pakuti makamukumbira ruregerere iye mashoko enyu aive kuti kwaari manje semunhu arifoma mashoko emunhu arifoma angabuda ipapo semunhu wadzoreredzeka semunhu watambire warikora pakutanga kubva mukutadza kwese kuenda kusvika nezvigaro zvese kusvika zvasvike kuna Mwari akanga aripo yekuti ndandine kunyara first pache zvangu asi ndakazosvike panguva dzekuti
ndigare naye pasi, iye ndiye wakatanga. Akati no, hanzvadzi yangu akauya vari 3 zvikazi Budi, nyaya kuti muri muhusu makamboonawo here vana Judha akambouya uchikuona here? Ndikati no, iye asati adini, asati auya. Zvikazi no, vaide kudya nekumwa pemuri, izvi zvimasungo achadini, achauya, muri kuzviona here? Ndakabva ndamupindura ndichimunyaradza ndikati no, kusanganisira no ndakambokutuka, asi pandakakuona uchiuya mwoyo wangu wakadini, wakadzikama. Saka chivaregerera Mwari asati akora kwaari kuti ndemuone mwana wanyu, mumwe mwana. Asi kana akaita calling kwaari vanodini, vanosvika, ndobva azotoporawo hasha dzanga inadzo ipapo. Ndo mashoko endakamupa. Tinodzoka tichibata-bata zvimwe zvinhu ikoko. Muno muri kuita zvemusic ino, maizvita muri kunze? Ndinototanga kutenda mukuru wakagarapo Ngoma Jazz. Ndiye munhu ndinotenda zvakaomarara. Pane chisungwa chipinde mukati momusungwa. Naiti pavaipinda ndichiziva kuti nyara dzamukati ndaizwa mwoyo wangu kudzamirwa. Sei? Ini ndakakurire vaizoti papa ine mabhizinesi neine bhadhi. Main point rakanga riparo baba angu aita nezvechivanhu. Saka nguva nzia dzaipinda dzaedzani pechizwe izvi chembwenzi edzi pechidai zvaindifungise chii mazuva aya kunguva dziya the good living and love saka zvaindinyaradza zvakaomarara zvekutoti pamwe pacho ndaikwanisa kuti kana ari kupinda ndongotoamhanyirira ndisingambata ro ndiri kugaye ndosati mukuru mamuka sei asingapozivi kuti chii chiri kuitika kuti mfano wanyanye kudai kusvika zvinhu zvaindidzamira kana ndikangone ngoma chete ichipinda pagedhi semunhu akakurira mune zvinhu zvaiitwa zvechivanhu zvaindifungise chii zvaitondinyaradza namanje chero vakava mwari wenyu mukoma Jazz? Ndiye munhu akatanga kuva mwari wangu pakundinyaradza because ndakatoshamisika dzichipinda dzakabatwa ichipinda nadzo chii mukati umu apa ndakatoga musi wacho wakatotanga kupinda ndandabvutugana nomwe ipapo futi get away asha futi saka iwe ichipinda kungoma futi munomu zvazvisina tarisiro neni ndingasangana nazvo pai mukati mehusungwa zvaindinyaradza ende namanje zvinondinyaradza otopinda iwo ticha wacho aatozima pezvinondisvike zvino ndinobva ndadzamirwa stereki zvekuti akuti nditsanangure. Saka pamuri kuzviita ipapo tarisiro yenyu takanangana neupenyu hwenyu mune ramangwana muri kufunga kuita sei? Muri kunyora masongs here? Imimi takuona imi muchitamba apa asiko mune kunyora masongs here? Ipapo ndopindura ndichiti ndotogara ndichiwashupa right mukuru wona izvi mazuva kuenda kwaari kudini anofamba munezobazvizisa ndikupasa komasilai ndonyaya iripo kuti mazuva kuenda kwaari kudini kwaari kuita asi mazuva echienda mukuru inini ndichawa ndine zvimwe zvendichajoinidza kana Mwari akandipe mukana because handingatongeri Mwari andizivi zvaanoita pamusoro pezita rangu. Kana Mwari akandipe mukana ndaida kuti muzoya muchiti hama dzangu dziripo nenharaunda ichiona ndi munhu wakandinyaradza akandibvisa hasha dzese dzendanga ndiinadzo dzekuti ndanditorichita pachezvangu asi kuchita hwese hwakatira saka ndaida kuti zvidini pamwe pacho ndopoti kana dzimwe dzenguva ndakarara ndomborota ndotenje dzakawanda unodzinyora here memori rangu rinoti bati zvinotyisa une photographic memory rega zvokuti kana ndikazongoda hangu dhinde pasi nedzimwe dzendonyorere pasi asi dzimwe dzacho dziripo because zvendoita manje ndakarota ndichiite ndinokwanisa kurota paine kana kuti gurupu revanhu vakapfeka uniform dzakasiyana siyana ndobva ndotomuka ndichizvemba. Dzawanda here masongs dzacho? Dzakawandise zvisikaiti. Iwo pane dzese idzo dzedzi kaunoti aka ndokanogara kachingouya patop 10 obinzwa top 10 yandikutaura iye kuti every day kana watanga kugeza kana vakauya ukaguta zvako musadza bho ukaigirwa mazepe ndokaunopembera nako karipo here ka
ya ndine 2 1 handisini ndakairotaba yakaimbwa nemukuru wakagarapo right ine pane pamwe peinondisvitsa handiti ndambotsanangure nyaya iri maringe nerufu rwamudhara right kana muchaba cherechedzo wapataura saka ine peinondisvitsa kuti chokwadi mukuru uyu ndakatombabvunza umwe musi takagara pati mukuru kuti muzembe nziyo ichi chakanga chaitika akanditenga semupfanhawa akangonditaurire zvakareruka pamusoro ndakangozviona hangu kuti apa ari kundinzvenga asi chokwadi chaizvo ndeichi imbokatsenhuraika kuti sataenda pane kwawakanyora tombori wakamukuma Jasper izvi zvarero ndikoni kukaimba keseba ukapati mashoko acho unongoti turi mashoko ekanotaura kechiti gore apa inotangira ndakungoti kangana because icho chinotifadza ndobate mazwi hatitaure nezvapawakabata ipapo pendakabata panoti gore negore chekutanga chinoti kana mwatsamwa hazi usatanga watore matanho ba chimbotanga wadini wambomira hasha dzidini dzidzikire mukudzikira kwehasha unoone chii chakanaka basi panorayirwe mwana wamambo iwowo murandadini teerera ungangobatawo rimwe shoko reunobata ipopo mukurayirwa kwani kwevamwe kwamambo right chichienda chakadaro mberi pane pechinozokurukure nyaya yekuti gore negore kunofiwa zvakuuye kubate paya pababa gore negore kunofiwa otherwise pane zvinenge zvamuka pai imomo zvimwe huroyi kana mamirakozi amwe ari kuitika hatichazozii because tinataka kumbotariswa dzimwe situation dzekuti ipopa panozonyanya kundibata sei ndini gore it was 2019 mukoma angu chinitaura kuti kana chibage chikasvika kudai mudhara ari mupenyu ndini ndafa ini what saka chinoende konditora paipa chovha chandifungise chii mashoko aya kuti saka akabva kupi ayo ndinotoona kuti saka ndiwo paya kana zvakuzodai because icho chinobva changobudise pachino kuti gore negore kunodii kunofiwa saka zvinobva ndangariro dzako ndikangozvizwa zvinobva zvaende konditsikise chii kupenga kwakwani kwese kubva kwadini kwatodai ndoti kupinde muno wangu hatichiendai pane yenyeni nekuda kwenguva chatsvuka chikakwata vaichisamba vanodaro yako manjewo inini handataura paya pati ini ndoite zvekurota but dzangu dzinotarisana nechii nengoma right chinoti ndobvunzawo chapuse musha hekanika shumba yamedza ingwe hekanika vakuru ndibatsireiwo hekanika shumba yamedza ingwe hekanika ndofire musango sewonye changamire ndofire musango sewonye changamire ndofire musango sewonye changamire ndofire musango sewonye changamire kana zonyanya uzondidzamire zvokuti ndazoona zvawazera zvokuzodai ndikatindakubatikana zvino zvavakuda kusvikirwa ndisingazive mutupo ausvikirwa unosvika wega pakudaro manje ndenda kudzamirwa une wakudzamirwa zvakakurisa ndiwe uri kuti ndofira musango sehonye uri kureva kuti uri kufira muprison uri kuti uri kutaura chiko nyaya ndodozamutsanangura nezvayapapa ndeyekuti pamwe pacho tiri kuramba tozongoti handimukone kusungwa uyu tiri kuzame kudzvanywa tichiiswe panzvimbo yekuti tisamanikidzwa stereki tiiswe panzvimbo yakanaka yekuti handii zvizvi muri kuona ndakatosunungonga tichitaura ngoma dziri apa nditika zvese izvezvo zvinhu zvekunyaradze pfungwa dzani dzedu nekudzidzisa futi ani isusu saka pamwe pacho ndinozoende kokanganisika ndichiona umwe munhu panguva yandagara mukati mweusungwa kudai ndichiona umwe munhu echidzoka ndo pendakaende kuone mashoko aya kuti ndichibvunze zvekuti tiri kubvunzawo zvirumbotikanganisire mumisha dzani dzedu chii chiri kubvunze chii misha shumba iri kumedze chii ingwe munyatsopazvisapanzwa uchipataura tozobva taende koisipa kuti pehonye apa totaura kuti chii tinozoramba tiri honye dziri kuramba dzichingozoenda isingaoneki peinodini kutori nomwe munhu usitorina fixa body kutaura kwetiri kuita ungori munhu wamunhu but munhu uyu haizi kuti anga asina fixa body kune kwaakabva zvimwe zvacho zviri kukonzera ndezvekuti pane mamwe matambudziko tinozoenda kuona kuti
mumamarriages mabereki edu ndomwe muruzoita kuti tizofamba mumasango sehonye tozombosvike pakuparara pasina hapana unombozotiresa kuti honye iya yakafire papi. Ndozve ndakachidozama kubudise pachena kuti tisaramba takadaro bationewo petinobatirira kudai. Saka panyaya yerecording apa atichitaura nezvazvo toda kuti kupe mukana wekuita appeal kumhuri yeZimbabwe iri kuona paSly Media TV kuti shungu yako zvakananga nenyaya yerecording iri papi uye zvinenge zvichirekodwa nemainstruments here kana kuti zvako zvinenge zvichirohwa ngoma idzi vanoti ngungu anoti mukuno munodzichichi. Ya shuro yangu inini yanga ichide kuti zvinge zvakakwana noti zvinopinda zvakadaro marimba ngoma mbira zvese zvinokwanisa kudini kupinda masongs ako mazhinji zvinopinda imomo even kana kuchechi kana kupi ndokwanisa ndiri muparidzi fundo evhangeri shoko raMwari ipapa ndakadzidziswa ndikaibva mukati umu zvendinotenda zvendega kuti aiwa zvisina dambudziko saka nditori Gerina Evangelist Danmo zvakakwana zvakazara mapepa aripo. Daniuka chokwadi unofanira kuti futi broadcast iwe unotaura kana mushamarari chakutsvagira basa kuDiamond FM ndotenda chaizvo kana madaro handiti. Saka ichitaura mukana unotaura nevanhu vari kukuona paSly Media TV uchiita chikumbiro chekuti utsvage mari yerecording. Chikumbiro changu ndechekuti makadii mhuri yeZimbabwe ndino mufaro wangu chaizvo kusangana nemwi pano zvinova zvinokudzwa musiki. Chikumbiro changu ndechekuti rubatsiro rwangu rwendinokumbira nderwekuti ndikwanise kuwana zvinhu zvinondibatsira kurekodhe mimhanzi iyi iri maringe nekubudise matambudziko ari mumamarriages vabereki vedu nesu wacho tiri mumamarriages kuti mukupwanyika kwemamarriages edu ndo muri kubve maproblems akawanda ndo panga paine ishuwiro yangu kuti zvinge zvakadini zvakadaro. Tinotenda zvikuru kwazvo. Pekupedzisira chausina kuburitsa painterview pamwe ndindatadza kuvhunza mibvunzo saka pane zvasarira mukana wako zvekare kuti utaure neni kana neruzhinji rweZimbabwe pane zvawasiya kutaura zvawada kutaura maringe nekukura kwako kupinda kwako muprison kana kuti zvakananga nenyaya yekusungwa ndo mukana wacho. Ndoti pane iwawa ndataura mukati mwehana yangu kutotaura kwetiri kuita kunoku ndabudise zvakadzimba izvozvizvi ndiri feel free zvekuti hapana zvimwe zviri kunditambudza pamaringe nezvematauriro etaite pano. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo nekuwana mukana wekuti tikurukure tese. Ndokutenda. Ndivo mukoma Danmo manzwa kuti mukomana uyu anotaura zvekutaura zviya ari mwana wekwamaunganidze 37 years aiwa chaachigondora inyaya inosuwisa yaanga achitaura nezvayo iri nyaya stock theft achitaura kuti nyaya yeshamwari dzinofanira kunge uchigona kusarudza shamwari kuti dzimwe shamwari dzinokupinza mutsekwende. Muhurukuro yataita naye chimwe chinhu chatanzwa nacho ndechekuti rega kugara uchinetsana nevanhu nekuti iyewo panguva yake aive munhu aigara achirodza mapanga aive munhu aifarira zvekurwa zvaisanganisira kwete nevanhu vemunharaunda chete asi pamwe kuburikidza nehama dzakewo zvakare. Ataura nyaya yehanzvadzi yake yaakanga atombotuka asi ndiye munhu akazove wekutanga kumuvhakachira ave muno muusungwa zvichireva kuti ngatiedzei nepese patinogona kugarisana nevamwe zvakanaka nekuti panozowira mumatambudziko hauzive kuti anozove chirauro chako kana kuti anozove munhu wokutanga kusvika ipapo kana kukubatsira ndiani. Taona hanzvadzi tanzwa hanzvadzi ichive yekutanga zvisinei kuti naiyo ndo yakambenge yambotukwawo. Pane chidzidzo chatinodzidzawo uyewo akurukura nezvenziyo dzake dzaari kunyora dzakawanda dzaari kukumbira kuti mubatsire kuti dzirekodhe. Kamwe kacho ndoka atsenhura uyo achipa kutenda kunana sekuru nanambuya vanoshanda navo mukati munomu. Zvikuru sei ataura nyaya yemurume anobatsira zvikuru munomu anonziwa kamupunga Jasper. Mbiri yake iri kutaurwa nevanhu vese vari kuita maarts panapa pamutare Rimand kuti aiwa ari kubatsira mweya yevanhu vazhinji kuti vasumudzire zvipo zvavo. Chikwata ichi chiri kupinda makawanda chakamirirawo zvekare nevamwe vaanotamba navo kuti muvahaye kumabirthday party kumichato nekumitambo inenge yakasiyana siyana vachikuvaraidzai pese panodiwa entertainment vakasununguka kuti muvatsvage muve muchibata navo. Nyaya yekurekodha mainzwa mubatsireiwo mwana
mubatsirewo Shuwa Danmo pamwe panogona kuita breakthrough yake ari mu Ministry of Music iyoyi yaari kunge achiita ari mukati meusungwa pano paMutare. Zvimwe zvaasina kunge azotaura pati achitaura ndezvekuti akatomboita futi zveplumbing ari muno, zvichidudzira nyaya yatogara achitaura iye kuti iye zvinezvi haisisiri nyaya yecapital punishment but yanyaya yecorrectional, yekugona kudzoreredza munhu pakuve munhu anogona kugara ari munharaunda uyewo achinge abuda muprison awane pekutangira. Regai ndirege kuramba ndichingotaura nezvenyaya iyi, mazvinzwira kare kare, musapotewo. Indonzi Vesa, tafumanei simbi yebasa pano paSly Media TV. Chirongwa chinzi Home Away from Home.